Jackie Boni session. China. Chief Voice Catalyst outer. Maluba. TJ. Chitapariti mukunge Mr. Putiti. Ora, ndotangidza vakawanza stupiti. Komatsiya dzaibva vese votisa sembiti. Handiti vari kurwisa tichikanda mahiti. Zvakaoma kudaro topinda pachibhanditi. Musiti, takufaya kolabo najakiti. Chiri hoti, tongosvika tichikila mabhiti. Isu tavashungurudza setirwere COVID-19. Ivo vari gurupu, patani redu riri rutu semakuruku. Ivo pasi pachituru semasabuku. Nebhiti kwati, kutaka sechibuku. Jakiti atina nosunge makasino. Mutanzi avambopona zvegore rino. Pavanoridza pito, toridza kapiano. Mugemu tovasuka, padinga Cristiano. So me tell again, muri mapatono ngatsono vapita zvekutamba tichishanda vachiridza ngonono. Handingapere zvekudaro kupera kungebero chero vaketa tichororo. Tiri astopepo zvekudaro tiri kushanda zvekuti vachatiti tine mukonyo. Navo ndine urombo kumedza bhonzo. Vari kutamba kuti mahambi ndichikandanda ndi zvekuimbirwa bhinzi mafanzi ava achadi. Vana mainini tovaruka magodi tisu tine energy samutodi vangagodi. Patani can't get, ngavakopeka jet. Patinogara beat, vagara patchmate. Gara kure nehit, rinenge soka bet. Takavapina gore rino pandinga shed. Togadzira svitafariti mukunge Mr. Putiti. Ora, ndotangidza vakawanza stupiti. Komatsiya dzaibva vese votisa sembiti. Handiti vari kurwisa tichikanda mahiti. Zvakaoma kudaro topinda pachibhanditi. Musiti, takufaya kolabo najakiti. Tiri hoti, tongosvika tichikila mabhiti. Isu tavashungurudza sechirwere COVID-19. Ivo vari gurupu, patani redu riri rutu semakuruku. Ivo pasi pachituru semasabuku. Nebhiti kwati, kutaka sechibuku. Jakiti atina nosunge makasino. Mutanzi avambopona zvegore rino. Pavanoridza pito, toridza kapiano. Mugemu tovasuka, padinga Cristiano. So me tell again, muri mapatono ngatsono varikuita zvekutamba tichishanda vachiridza ngonono. Handingapere zvekudaro kupera kungebero chero vaketa tichororo. Tiri astopepo zvekudaro tiri kushanda zvekuti vachatiti tine mukonyo. Intelligent project.